Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Chinangwa chema programs anaende chekuti vanhu vadzidze zvinhu zvakawanda-wanda. Hongu zvimwe zvatinogona kuburitsa zvinogona kunge zvisiri zvechitendero zvekwako. Ipa mukana vane zvavanobhiliva pazviri kuti vave vanonzwisisa vagonyatsozvinzeya kuti nyaya iri kunyanya nezvayo apa nde chinangwa chema programs chekuti vanhu vadzidze. Chinangwa chema programs ndechekuti vanhu vanakidzwewo zvakare mukudzidza imomo. Hongu hatingagone zvese, hongu panogona kusara paine mimwewo zvakare mibvunzo, asi mikana ndiwoyo watinenge tese taparura nawo. Zita ndinonzi Robert Tapfumani. Chamunongoita chete imimi kusubscribe kana kuklika button rakanzi like or follow. Izvi zvinoita kuti pese patinenge taita upload a new program munobva mapiwa notification yekuti aiwa izvi ndo zvakunge zvichiitika. Tinokurudzira zvakare kuti kana uchinge wanakirwa neprogram, kana uchinge wadzidza zvakawanda, share program iyi nekuti auzive kuti unogona kuita mwari wemumwe munhu iwe wakangogara nekungoshare chete link yako inogona kushandura upenyu hwemumwe munhu. Nyaya tiri kutaura nezvayo pazuva ranhasi ndevanhu vakamboita upenyu hwakasumukira, asi nekufamba kwenguva unozongona zvinhu zvezviye zvaita mbombombo. Chii chinenge chasunga upenyu hwako? Chii chinenge chaita kuti zvinhu zvidone? Tira kutaura zvakare nyaya yekuti kubuda mumba kwana baba kwawanda, kubuda mumba kwemadzimai zvakare kwawanda. Unozonzwa munhu akukufonera achiti mukoma Robert, hapana munhu wamunoziva here anogona kusunga mukadzi wangu, anogona kusunga murume wangu kuti asabude panze. Paunenge uchisunga ngatiti wazenda iko vanenge vachiita mabasa iwo, unenge wasunga chii? Unenge wasunga sikarudzi iyoyo chete rekuti munhu asabude mumba, kana kuti unezenge zvakare wasunga upenyu hwemunhu? Kuti tinyatsonzwa zvizere kune vanonyatsonzwisisa mafambiro anoita munyaya idzi, pazuva ranhasi ndina Apostle Monalita. Hakasike kutanga kuvaona, tine maprograms akawanda ataita navo. Chamunongoita chete kuenda paplaylist yakanzi Apostle Monalita, ipapo munogona kusangana neprogram inogona kushandura upenyu hwako, program inogona kuti udzidze zvakawanda. Apostle Monalita, makadi zvenyu? Ndiri pangu mukoma Robert, semakadini? Aiwa, ndiripo. Riri sei basa raMwari? Aiwa, riri right. Tinotenda. Apostle, sekutaura kwandaita muupenyu ka takambotora nyaya yezvipo zvokuti munhu anogona kunge ari muvhimi, vanhu tinogona kuzvarwawo nezvipo zvakasiyana-siyana. Vamwe ndevanoshanda chaizvo nemaoko, Mwari agovakomborera upenyu hwavo hugoenda pamusoro. Kozoita vamwe vanonoita zvinhu zvekutsvaga. Kumhuri mungaone sei tichitanga program Apostle kuti uko hakusi kushanda kwaRobert kwemaoko, apa Robert akawedzeredza pane urombo apa? Mungadifferentiate sei upfumi hwakaita saiwo? Zvinhu zvinoonekwa nematangiro ndingati pazvabvira, handiti, uye nebasa raari kuita munhu, kuti basa rake riri kumupa mari, handiti, basa rake rinewo maallowance akadi, because pano vanhu vane mabasa mukoma Robert kuti anenge ane basa rake repamusoro zvakanyanya, rinomupa mubhadharo wakanaka, achipiwawo zvimwe zvimaallowances zvakasiyana, house allowance, chinyi, mamortgage, zvavanopiwa zvokuti zvinomuitirawo nyore pakukurumidza kana kuti kuvaka dzimba dzake, kana achidawo kuvhura mabhizinesi anokwanisa kuita sei. Saka tinotarisa basa riri kuitwa nemunhu. Munhu uyu ari kuita basa rei? Handiti basa iri ibasa here ringamupe zvinhu zvatiri kuzoona ainazvo, handiti. Saka kana basa rake richienderana nezvinhu zvamuri kuzoona ainazvo, zvinenge zvichiratidza kuti munhu uyu kubata kwake kwakachena kwaari kuita. Kozoita umwe wokuti munogona kutotsvaga imi mari iri kubva papi, pari kunyatsokushanda pacho chaipo ndepapi. Mutarise munhu uyu, pamwe ane kabhutiki kane tuhembe twamunotoverenga netubhutsu. Apa ukaenda kana kuti pakapaki
ukapaka mota ukatarisa unogona kusipinda kana zuva rese pasina apinda dzika inapo ipapo zvakuziva kuti chii pasina itase apinda handiti saka vanhu vanotanga kubvunza kuti imi munhu uyu ndopaunoona pari kubuda marange rover pari kubuda mamercedes pari kubuda mota dzemitupo handiti manavhara ipapo nichi dziri kubuda mota ipapo saka vanhu vanotanga kuzvibvunza kuti imi kashopaka kanotoswera pamukasina kana munhu ndokari kubuditsa mota idziri handiti ndokari kuvaka manshemiya here handiti saka vanhu ipapo ndombanotanga kuona then vanhu vanozotarisazve zvakare mwoyo wemunhu handiti right iwewe uri kukwanisa kuita zvinhu izvo but une hama dziri kutochema zvokuti vari kugara pamba pekuti unoti pari kubuda vanhu iri panotogara vanhu iri vari kutambura zvokuti vari kutopota vachikumbira hupfu kunext door handiti saka ipapo zvinoratidza zvega urombwa hunenge hutoripo kuti aiwa mari iyi haina kuchena kashopako ndekukuvhara vanhu maziso kuti zvingonzi tine butiki but handipo pari kubva mari ine chimwe chinhu chiri kuivhima chichiunza handiti ndo vanhu vanenge vane nyoka vane chinyi ndo vanhu vaiva vanenge vachishandisa kana kuti vamwe vanhu handiti through kurara nevanhu ivavo handiti vachitora zvipo zvevanhu ivavo munhu anogona kuona kuti Robert ane ropa remari murume uyu ane ropa remari handiti mukadzi uyu ane ropa remari saka ndo vanhu vavanenge vachitageta ungonyebera sejusa kuti vaone kusangana pabonde handiti vangosangana zvatopera handiti ari kutozwa kuti zvinhu zvake zvatodini zvinhu zvake zvatoita zviri kutofamba mari iri kuuya saka ndo zvacho izvozvo zvokuti vanhu munotoona mega kuti aiwa handizvo munhu uyu ane hama dziri kutambura chaizvo zvaaine mari adiwo kusimudzira vana vamai vake handiti zvaaine mari adiwo kusimudzira kuitira kuti zvingo ari kufadzwa nei kuti iye ari kudya achiguta but vana vamai vake vari kutambura handiti saka ipapo ndo panoonekwa ipapo kuti no chipo ichi kana kuti basa iro harina kuchena chipo icho hachina kuchena bo zvinongofanana zvinhu izvozvo business pachipo handitika vanhu vanotoona kuti aiwa chipo ichi hachina kuchena nekuti dai chakachena chaitanga kusimudzira wemhuri wedzinza handiti munoona ineni mukoma Robert ndichitanga chipo changu chakatanga kusimudza wedzinza rangu handiti chakameka sure kuti hakuna ari paruzevha ari kutambura ari ipapo munhu nemunhu aisimudzirwa handiti obatsirwa mhepo dzodzingwa obva anzi right iwe unoda kuita zvipi oti inini hangu ndoda kuenda kunze ndoda kunoti ndinotsvage basa vaitotsvagirwa ndakatsvagira hama dzangu dzese mabasa kunze kwenyika because ndakanga well connected nekuda kwevarapwa wandaibatsira handiti then vaikoko vachishanda vakazovhurawo mabhizinesi avo handiti vaamabhizinesimeni handiti vaamabhizinesi woman ikoko vaakuzvishandira vaakuitawo mabasa avo hakuna munhu ari kutambura handiti vakatanga kusimuka umwe nemumwe ane mba yake umwe nomwe chi saka munoona kuti ndo panoratidza kunyange vanhu kana kuti pakazoita kana ruvengo because ruvengo haruzoshayikwi handiti kuvanhu unenge wasimudza iwavo wabatsira handiti kadhevha anongopindawo handiti ongotanga kuda kuita zvimwe zvinhu asi I am proud handiti kuti handina hama yangu ari kunopema panext door handiti umwe nemumwe akazvigarira
upenyu hwake ari kurarama upenyu hwake handiti ndo zvatinenge tichitarisa kuti munhu iwewe ndiwe watanga kusimudzwa mumhuri kochitarisa kavamwa handiti kuti uvasimudzire wadirei kuti ude kuonekwa wega handiti muri kuzona saka ndo zvacho izvozvo zvinotariswa nevanhu une bhizinesi iwe riri kukupa mari kosei vana vamai vako vari kutambudzika handiti muri kuzona saka ndo panobuda kuti unyatsoona kuti aiwa ndezvemushonga bhause mari dzake dzedza dzinenge dzichikontrolwa nezviya zviri kumupa mari yacho kuti aiwa kahaupi avo nokuti ndo watiri kushandisa saka hausanokuwapa mari hausanokuwabatsira saka ndo pounongoona mari yakachena neisina kuchena pane pamabva mataura aposto pekuti munhu unogona kusumudzira vedzinza rekwako ndakambobatwa nemumwe munhu ane mukurumbira wekugona basa munyika munomu akati ndinondoda kumbotaura newe ndira kusheya newe inini kwandinokuzirai muri makondifonera inini zvakanzi inini ndindakatanga kuenda kuchikoro kudzinza rekwedu ndiri intelligent vamwe vakazogumira panzira ndakabva ndaendesa vedzinza akavaverenga vakasvika 10 izvinezvi ndingi ari kwakati ndindakamisa kuchikoro kusvika kuuniversity ndikazomutsvagira basa kuti ushamwari yangu akabvaita se asi hama idzodzo vese vandakaendesa kuchikoro vari 10 nevamwewo vandifomera WhatsApp group hanzi zvese zvaatiitira kuromba saka akati ndingaite sei naye mukoma kuti shwa ndindakaendesa vana kuchikoro ndindakavamwe vacho ndindakavatsvagira basa vamwe vacho vari kuAustralia ndindakatomutengera tiketi rekuti chienda unoita engineering ukwaita mukana nekuti dzimwe shamwari dzangu dziriko hanzi pamba pangu paita kunge parari nemukadzi takada kutomborambana asi mukadzi akazoona kuti chingori chipo chaita chipo hama dzangu dzisi dzichiuya asi nhasi ndo vandipandukira vakunditi upenyu hwese nekuda kuenda kwataita kumba kwake zvinhu zvake ndozvaitoti dhonza kuti tinomushandisa saka iti naye mukoma ndingabatsirike sei kuti hama dzangu dzizive kuti vanhu vandakanga ndakangotakura uye ndakavasimudzira uye vazive kuti upenyu hwandakavapa handina kuvati ndokuendesa kuchikoro kuti munditi thank you handina kuendesa kuchikoro kuti vazondipandukira sezvaita ndaiti ndoda kusimudzira dzinza zvinobva zvaita zvinhu zvemagenerations saka munhu kana uchinge wasangana nedambudziko rakaita sairoro uchinyatsa kuti zvinhu zvangu zvakachena ungabatsirike sei right zvinizvo zviri kusangana nevanhu vakawanda mukoma Robert vakawandisa vari kusangana wandinongoona vachifona vamwe vari kunze kwenyika chaiko handiti vachitaura kuti hapana chandisina kuita kuvana vamai vangu nevamwe wakwana baba mukuru makazinzi nokuti inini ndini ndakatanga kusimuka mumhuri saka ndikaona kuti handingadi kusimuka ndega nokuti mutoro wacho unozoramba wakandiremera nokuti vacharamba wochema chete mari kudai yawopu kwandiri saka chirega ndibatsire umwe nemumwe kuti agone kuzvibatsira asi nhasi ndo vanhu vandipandukira handiti ndo vanhu vakutoda rufu rwangu handiti kazviri kuwanikwa stereki mukati medzimhuri asi chinhu chandinoda kutaura ndechekuti kuti uri pasituationiwo yakadaro sei muri kutaura yababa ivava uri vanhu vakatowanda havaziriwo wega saka ndinongoda kuti inini chinhu chekutanga imbotarisawo futi iwewe nekuti chinhu chaiita kuti udaro handiwe panyama ndevari utori mugarwe pane zviri pauri zvaida kusimudzira dzinza iri saka chinhu chekutanga ndechekuti tanga wazvitarisa kuti hauna chipo here chiri pauri chedzinza chousina kugadzirisa handitika nokuti zvinizvi ndo zvimwe zvinocontributa kuzopa munyama wokuti vanhu vatange kuita work against you handiti saka unosanwa kuti utange waona kana usina kugadzirwa ibva wazvigadzirisa wochitanga kukumbira kumidzimu yako nekuna Mwari kuti wonaika ndakasimudzira mhuri ndosaka makandisarudza makanga maona mwoyo wangu saka nhasi unotarisai wakunditaura mazita kuti ndakaromba wakunditaura zvakasiyana siyana ndoda kuti ime mupfeke handiti mukati memwoyo yavo mukati mepfungwa dzavo vashanyirei kunyange kumakope mutaure navo unozoona kuti panotanga anozongoita kutanga kuonesa vamwe kuti wedu weka inini kana ndine hope dzandakarota ngatiregerei kudaro takutoshandiswa nemweya wakaipa
munhu uyu akachena zvakadai handiti akatibatsira pachena. Saka zvinoda kuti zvionekwe izvozvo, nekuti zvimwe zvinhu zvinenge zvakonzereswa nekuti iwewe wangozviti ndiwe nemwoyo wako wangobatsira, but pane wedzinza rako vagere pauri matateguru ako wakaita kuti ukwanise kuita izvozvo, wachikupa pfuma yacho yekuti ukwanise kuvaendesa kuchikoro, ukwanise kuvasimudzira. Uri kuvaitirei, wakavaitirei, handiti muri kuona. Anotozoti mukati megrupu imomo ndo makazoti mumwe bengeni akati vatobva kurufu vachinzi handimukuona chi akauraya mumwe munhu manje adzi mumwe ndo paakazoti no ndokuti zokudzwa kunzi iwe ndo zviri kuitikawo akashamisika pagrupu ratoo ne2 years asikuziva vanhu havachaitisi kana ari uko aimbotaura naye akamutumira meseji inongoita blue tick haiverengwe ko inini ndobva kuti ndofunga vanhu vari busy chi neupenyu hwavo, asingazoti aiwa vanhu vakatanga vakutasi kutosuduruka kuzosvika munhu azomudza kuti iwe vanhu vari kukutiza nekuti uri kunzi chi wakaromba. Saka tofunga kune vari kuteerera programu nevari kuona nezvamuri kutaura ichi, kana uri kusangana nematambudziko ewaya zviri kutaurwa naapostoro zvofanira kuonekwa kunzi chi zvagadzirisika. Imi nyaya yeapostoro iri kunetsa ndeyevarume nevakadzi vari kubuda mudzimba. Sei zvanyanya panguva ineyi? Nokuti pamwe unozoona kana pasocial media pachi abatwa ine mukadzi womunhu aita chii chiri vanhu vari kuguta stereke zvoti pfungwa dzavo dzavangofunga nyaya dzebondi kana kuti pane kuri kuwanikwa mishonga yebondi inoti vanhu vapedzere vakuti vakungochita chii apostolo chiri kukonzeresa nyaya iyi? Right, chinhu chiri kukonzeresa kuwanda kwenyaya idzi ndingati nini nyaya idzi dzakatanga kumashuroku. Mukoma Robert asi wanga usina social media vanhu vaingorohwa zvichiperera kuchiwesho manje nezvinobatwa nemukadzi womunhu kuchiwesho worohwa ikoko zvinge zvatozara magupu zvinhu zvakatanga kare asi kuti kare kacho zvanga zviri nani handiti because tumashavishavi ito tuyatotambotaura kuti twembereka dzechifambi twakagara turipo handiti, asi zvakanga zviri zvinhu zvakanga zviri nani kunyangwe vanhu vairespekta miri yavo zvakanyanya, vanhu vairespekta madzimai avo, vanhu vairespekta varume vavo kuti aiwa handingaiti zvinhu zvakadai handiti. So now nekufamba kwenguva kwekuzoti right taakuenda pakuti zvinhu zvaakunooma handiti economically kungoti munhu mari handiti munhu akungoti dai ndanga ndaitawo mari dzangu dai ndanga ndazodai dai ndanga ndadai. Tiri kuona kuti zvakanosimudza futi nyaya idzodzidzi dzekubuda kunze kunyanya murume achitarisawo kuti inini mukadzi wangu haasi kudawo kuti tinge tichibatsirana but vamwe vakadzi out there vari kutsvaga mari handiti. Saka ndinoona paine kunopesana kwokuti varume vakatangawo kuda kutsvaga vakadzi vanoshanda handiti, vanonzwawo food on the table vakutarisa kuti chinhu chinonzi imba hazvizongoti kungoenda mubedroom chete. Saka pakatanga futi kunobudwa kunze, munhu akutanga kuda unotsvaga chini mukadzi anonzwawo cheuviri mumba. Right, tichinodaro vakadziwo vazongwara social media yavo yazvino, vakadzi vaakuonawo pasocial media zvavari kuona zviya vachiona kuti right pane pachitaurwa nyaya kanti munoda maslogan yekuti unoda murume ane mota iwe yako yawapakapo ndepi handiti munozvona. Saka zvinhu izvozvo zvakakurudzira futi kuti mukadzi uyo kuti ari kuda kuroorwa apa haana mota yacho handiti atangonondoita sei handiti kuti ndingondi nekamotawo ndingonzi ndiri kudhiraivha. Ndosaka muchiona kuti unogona kutoona zvichokwadi munhu achitodhiraivha mota asi achikudza kuti handina kana sendi pandiri panapa, akashingirira kuti angonzi ane mota nekuti chinja ari kuda kuti agone kuattracta murume uya angori nepfungo yekuti mukadzi anodhiraivha ndiye chaiye
wotozototi wese uzonotikana kuti mukadzi atomborina mari handiti kumota iyi wakaiwana sei uzotikana kuti ndakaitawo kana kuti tumaklabhu twangu kana kuti pane vakadzi pane nguva yakambonetsa iya mukuma Robert vakadzi vachiseta paita tumahonda fiti 1.5 handiti vakadzi vaiseta varume 15 wokuti anongoti $100 munhu utonotenga kahonda fiti kake handiti muri kuzona. Saka zvinhu izvozvo zvakanyanya kusimudza nyaya yechipfambi yekuti munhukadzi haachakoshesi miri wake kuti inini handisanwa kungoita silipa around ndinosanwa kuve munhu akazvichengeta akazvibata right. Tochizonopinda tichidzika tabva tanopinda mucovid. Tapinda mucovid ndo mumwe makakonzeresa zvimwe zvinhu mukati memamarriage zvikuru zvekuti in fact pakangobuda ndingati mucovid mwema makabuda uchokwadi hwekuti vanhu vanga vakagarirana mari handiti muri kuona ndo zvakakonzeresa madivorce akawanda handiti mucovid nekuti makazenge muchitarisana then vanhu vakatanga kutorambana munhu akubuda munhu akuda kunotsvaga kokuti aone kunga achirarama ari right. Touya panyaya iyo yekuti zvinhu izvi zvachinyanya kuwanda taingozivawo kuti varume ndo vaipotawo vachibuda handiti varume vanenge vasina vasingagutsikani vaya vanenge vane mhepo dzinovanetsa nekuti it's not an obvious thing yekuti munhurume anonzi ngaabudi anobudirei handiti mubhaibheri makanzi do not commit adultery handiti. Saka iwewe handiti wazowana simba rekubuda handiti watotadza handiti that's a sin yawatongokomita handiti. Saka nyaya yekuti vakadzi ndo vainyanya kupesvedzera zvinhu izvi vati hakuna murume asingabudi pavaiona vakadzi vairwira varume vavo kuti abata murume wake ane girlfriend vari kurwira varume vavo kuti asanokunga achiita izvi vakadzi vaiti aiwa varume imbwa handiti ndo zvavaitaura kuti varume imbwa hakuna murume asingabudi handiti. Hakuna zvinhu zvakadaro. Kune varume mukuma Robert wokuti mukadzi wake mumwe chete kunosvika mukunochembedzana kusvika murufu achitotaura kuti handina kumboziva vanouya vamwe varume pana achitaura kuti mukadzi wangu kana kuti takazoparadzanidzwa nerufu kana kuti mukadzi wangu izvo tachembedzana kudai handizive mumwe mukadzi handiti muri kuona. Saka vatoriko vanhu vakadaro vakagara vakasema handiti zvinhu zvokuti yaane mukadzi akutsvaga zvimwe zvinhu kunze. Asi izvi zvokuti vanhu vari kubuda handiti zvekubuda zviya senge vakadzi ndo vatone percentage yepamusoro. Chinhu chekutanga handiti vakadzi havasi kugutsikana nevarume vavainawo handiti nenyaya yesocial media vanhu vanenge vachiita drama dzavo dzekuti vatengerana mota ye1 million handiti right. Mukadzi asina kukwana mumba handiti akutotanga kuona murume wake saasina kukwana handiti kuti kana umwe murume achitengera mukadzi wake mota ye1 million pabirthday but inini pabirthday yangu anotadza kana kundiitira kanhu kadiki handiti akutanga zvino kuzototi ndoda kumufikisa handiti beta inini ndiite sei. Pane vakadzi vari kutengerwa mabirthday presents nezvikomba handiti murume otarisa zvake nza shamwari dzangu dzekubasa taitamba round vamwe mafriends angu machichi wachinyeba aitozoti boyfriend yatomutengera mota handiti munozona kune vari kutengerwa mota nemaboyfriends handiti mudzimba murume otongodina hake iwe achingofunga kuti meno zvaataura izvozvo ndizvozvo. Kozoita zvimwe zvinhu zvokuti pane marevenge ari kuitiranwa mudzimba ekuti baba havasi kuda kukura mumba havasi kuda kuregera handiti gumbo mumba gumbo kunze
handiti. Saka mukadzi anopedzisira aona kuti inini ndaneta, handiti, ndanzwa nekubata kana mameseji, ndanzwa nekuona nekutoona kuti mumwe haasi kufamba zvakanaka, handiti. Saka inini chega ndito aone kurwadza kwazvo. Kune vakadzi vanotozviita otonyatsosiya fona achitokomunicata neboyfriend kuti murume azongoti kandebone mameseji ari kupinda asangane nazvo. Handiti muri kuzviona nenyaya iyoyo yekuti maane marevenge anenge achiitiranwa mudzimba kunzi mungada kutarisa vakadzi iko zvinezvi vamwe vakawanda wacho wakuzudza kuti usaswere uchichengera murume. Varume wakazara kunzo iye kana wangoona kuti ari kutambadza ari kutamba iwe chitsvago chinokufadzawo futi wokusaidi mungosangana mumba manheru. Saka ukada kuchizotarisa kuti saka chiri kunzi imba chichiripo here ipapo, handiti, chiri kunzi wanano chiri kunzi marriage chichiripo here ipapo, panenge pasisina, handiti. Yatongowo imba yemaumbwe yekuti ari kuita zvake uko kuzongosangana parufu yamakaudzana kuti ndopamba patinenge tichiti ndopamba pedu, asi umwe nomwe ari kuita chi, ari kutotamba dzake. Saka ndo zvimwe zvezvinhu zvanyanya kuti gumbomba gumbo kunze ringe richinyanya kunge richisimuka zvakanyanya, uyezve nekusachengetanawo mukoma Robert kwakanaka. Handiti varume ngavachengete madzimai avo, handiti, nenzira dzakanaka. Unayo mari, koitirawo kamukadzi wako zvakanaka, handiti. Unayo mari, because pane vakadzi wokuti unonyatsonzwa achitaura kuti murume wangu ane mari aposto, but unoita zvekamari kekunzi, handiti. Iye ndiye anoita magurosari emumba, iye ndiye anotoda kutoti ndakutengera hembe yakati online, ko inini handinawo here choice yangu, handiti. Saka dzidza kuti chinhu chouri kuchiva kune vamwe vakadzi kunzoko, kungawe kupfeka, ingawe hairstyle, handiti, iye ndaunorukisawo mukadzi wako, handiti. Ndezvipi zvouri kufarira zviri kunyanya kukutora mwoyo zvouri kuona zvine vamwe vakadzi kunzoko, handiti, zviitise pamukadzi wako, handiti. Uri kuda vakadzi vane mahips, wako haana. Uri kuda mukadzi ane magaro, wako haana, handiti. Kune maexercise anoitwa chaiwo kuti asimudzewo nyama dzemunhukadzi, masquats aya, kuitira kuti nyama dzake dzisimuke, handiti. Ingoita zvekuti nyama dzakewo, handiti, fidha mukadzi wako, handiti. Itawo kuti anga achiglowa, itawo kunga anga achidi, kuitira kuti uregere kubuda kunze. Nokuti chimwe chinhu chinozo vakadzi mind you mukoma Robert iwika part kumurume, handiti. Haazonyatsofanani nemurume ushingi une vanhurume, handiti. Munhukadzi ane kakuda ndingati kuitwa sei, kunyanya ndingati kuemedzwawo nemumwe wake, kubatwawo sezai a bit nemumwe wake, handiti. Akazvishaya izvozvo achingoitwa kunge chimwe chinhu, handiti, anotanga kuda kunozvitsvaga kunze, handiti, kuda kunozvitsvaga kunze uku, kuda kunotsvaga kunze, kuda kunotsvaga kunze. Then munhukadzi futi anogona kutarisa kuti aone kuti murume wangu inini anenge anonyanya kufarira vakadzi vanopfeka matrauza, but inini handitengeri matrauza acho. Anofarira vakadzi vanopfeka kana kuti zvimashorts. Ndopaunozoona kuti mukadzi anotanga kubuda kuti anotsvage mari, pamwe haana enough money kuti anga achidaro achizvipfekedza achidaro, anotanga kubuda anopiwe neboyfriend aone kutenga zvinhu zvaanoona kuti murume wake anodi, anozvifarira, handiti. Then pazvinozodhubuka paya ndopamunoona zvaakubuda zvaakutenderera kumasocial media uko, handiti. Same applieswo nevarume vamwe vari kubuda, handiti, vari kupushwa kuzobuda kunze. Kune vakadzi vasingadi kugeza, wokuti anosvika na12 pane mukadzi wandakaita naye video call paine munamato wandaida
kuti ndimuitire handiti saka ndakabva ndamuitira video call ipapapo ndoda kumuudza kuti ita zvakati nezvakati nezvakati ndakafona kuri kuma 11 makuseni handiti ndiri kuona munhu anga akabereka mwana kumusana handiti ndiri kuona munhu maziso aya haasi kutarisika apa ane nhingi dziri kubva apa kusvika handiti ndopa ndakati imi inguvai musati mageza hamusati mageza kumeso menenge nemukana wachema hamusati matombomugeza saka ipapapa munenge muchichema kuti because wangu watori nenyaya yekuti murume akaenda handiti waita ane 2 months murume aenda handi murikuona ndikati izvozvi ndoda kubatsirai munamadzo wekuti murume adzoke imimi ndo zvamuri izvi murume haangagari ndoda kutaura chokwadi akaseka akati apostoli ndiregererei inini ndinotya mvura kubata mvura inotonhora makuseni ndezve 3 weeks ago handiti zvina ndinotya kubata mvura ndikataiwa kumatadza kudziisa mvura yacho kuti mugeze kumeso mogeza kumeso mugeza mukana mutuzorozorowo mafuta iwo ndezvi ndikati muri kuendepi because muri murodhi osaka ndakatofuna munhu anga atori murodhi ndikati muri kuenda kupi makadaro ipapapo kana kuti munogona kutosangana nemurume wenyu makadaiso kana kuti naari kudoku kuroora chaiye pamwoyo anga asiri wenyu makadai fesi handi muri kuzona saka zvimwe zvinhu wakadziwo vamwe mudzimbo vari kudzinga varume nenyaya yeutsvina kusada kugeza handiti munhu anobva makuseni ari kunext door ari kutaura nyaya namai kunext door baba wabuda waenda kubasa time yokuti vari kunodzoka munhu ndo paanenge ada kutanga kuchimhanya kuda kuisa kapoto kuda kudii murume ari kudzoka munhu kugeza akangomonera zvimatauro zvimasokisi mumakumbo chihuru yaiti chakangokandwa ari kubva kubasa kune vakadzi variko ari kubva mukati mese madhiraivha mukana maadi ane vakadzi vaanga achiona vakageza handiti ndopounozoona munhu paya aakudini aakubuda handiti kwozoita vakadzi vanotaurisa kutaurisa kuyako kuti zuva rega rega handiti dengeri yeye hamudi kudai hamudiwo kuita zvakati hamudi kuzodai saka zvinopedzisira zvaakubhohwa handiti murume opedzisira aakubuda hake uko oenda kune chimhama chakarongeka chekuti paanongosvika ngosvikoitirwa kakapuketi haana stress yekunzi yokwe ndiri kuda chakati munhu ndiri kuzoda chakati saka zvimwe zvinhu kutaurirana morongana baba wemwana mumba medu maakuda chakada mumba medu maakuda uchinjwawo lounge suit ukataura woka 1 wapedza chinyarara handiti wanyarara wogara woona kuti pane action yewo here iri kutorwa wongoriminda handiti makangano here nyaya yedu iyai zvapera yes handiti right apostle ndira kuti ndabuda musaga mbichana tiri kutaura nyaya yepfuma isina kuchena uye zvakati tiri kutaura nyaya dzekuti sei kubuda mudzimba kwana mai nana baba kwawana asi pane imwe nyaya yauya mupfungwa mangu munoziva here kutaura kwatiri kuti takagara panapa imi neni pane vana vasiri kutaura nevabereki vavo takagara zvatikuite zvai anototaura kuti inini vabereki ndakageza maoko zvekuti ukaudza mumwe munhu nyaya yamba ati inini kana mubereki wangu akanditadza zvakaita sei mubereki chete vanhu vazoti hausati waenda musituation yandakaita sei yandakapinda ndoda kuti mupindure mubvunzo uyu saamai pasina aino kuti vanhu vanogona kuzoti kana ana baba vari kuzviita asi imimi ndoda kuti mupindure saamai ndoda kuti mupindure sasister ndoda kuti mupindure sagrandmother ndoda kuti mupindure saanti handiti chikonzero chinozoita kuti vana vazukuru vanin'ina vakoma vakuvenge iwe uri munhukadzi ana mai ukavabvunza vanotokudza kuti zvinhu zvemwana zvogona kunge zvisingafambe vakasunga upenyu hwemwana deliberate neuroyi zvenge zvichizikanwa kana nedzinzo rekwao kuti nai sekuru endei munotaura namai vangu apati kana iri amai vako handidi kuinzwa utsinye iwewe unobva kupi ukuti wazvara mwana
pamwe kutomudzidzisa anaenda kuchikoro haudi kuti mwanakomana wako aroore chikonzero anzi ndoda kuti andichengete zvimwe chete zviri mwanasikana anzi handidi akaroorwa anonochengeta zvinobva pamwoyo zvinobva mupfungwa zvinobva papi zvinoita kuti amai vasunge upenyu hwemwana right chinhu chinoti rwadzei zvakanyanya nyaya inoitika chekutanga ndechekuti pakuzonoti mubereki samai anosvike pakunoti anosunga upenyu hwemwana kunoti haarori kana kuti haaroorwi ndiri kuda kuti angorambe ari panapa achindichengeta ende uchitofamba uchitozvibata kuti amai vako ndovari kukusungira upenyu ugoudza vamwe vanhu kuti ina handitauri naamai angu akuti haioni upenga iwe ende unenge usina kuzvibata kana kuti kumwe chete ende unenge usina kuzvibata kana kuti uri muri mumwe chete family yese vana vese munenge muchiziva asi nepamusaka pekuti zvinonzi amunange amai uroi ingozi vana vanopedzisa vangonyarara right pane zvinhu tu zvinoitika ipapo zvinhu tu zvinoitika ndezvekudai chinhu chekutanga vabereki vamwe vanosvika pakuita shungu dzekunosunga upenyu hwemwana chinhu chinenge chaitika ndotaura chinhu chekutanga chinhu chinenge chaitika ndechekuti pane vana vamwe vane kuita kwekurwadzisa mubereki kwekukanganwa kwaabva handiti kuti inini ndakaberekwa zvandakaberekwa ndinosanirwa kutanga ndatarisa kwandakabva handiti ndisati ndatarisa kwandaa kunoroora handiti kana kuti kwandaa kunoroorwa handiti right nokuti ndiri kuona ipapo pane nyaya hombe yekuti mubereki anogona kutarisa ona kuti ndakatambudzika nemwana uyu handiti zvandakatambudzika nemwana uyu kuti musikana azode kuti ndiye mukomana wandiri kuda uyu zvakabva kwandiri handiti ndichitoswera nenzara ndichishaya kana ndwe kuri kudzidzisa mwana uyu handiti asi nhasi mwana wangu atotorwa kaini handiti uko nekuti pane vamwe vanhu mukoma Robert wekudai aroorwa nhasi haachatotarisi kuti munhu uyu ane vabereki uyu handiti akaberekwa zvaakaberekwa inini ndaamwana handitika wechitu wevabereka semuroora handiti ndaasapozi kuti ndinge ndichibatana nemurume wangu tichiona kuti vabereki vedu vanodei vabereki vedu vanoda kubatsiridzwa papi handiti tatarisa kuvabereki vemurume ngatitarise futi kuti inini kana ndine vabereki handiti vari kuda kubatsiridzwa rajuti remurume wangu handiti rekuti akuda kuonawo kwaakaroora kuti vana baba namama chii chavanoda kuti tinge tichivabatsiridza nacho handiti saka nyaya iri kuita kuti pazoite kuti vana mai vasvike pakunoroya kana kuti pakunogadzira nekusunga vanakomana vavo inyaya mukada kuzvitarisa pakubva pakunoroora handiti kuti aroora vari kuona kuti uyu musikana anobva ataura kuti hakuna izvozvo isusu tatoone imba yedu taakutoita zvimba yedu then mai uku vanenge vachiswera nenzara pamwe vatochembera pane vamwe vanhu mukoma Robert wokuti unoti naimi havana kubereka iri havana vana iri vari kutambura kudai wozonzwonzi vane vana vakadzidza zvekuti vakadzidzisa vana vavo vanhu vacho vane mari zvokuti kochii zvonzi amen handiti ameno vana vacho havambodzoki vanogona kuuya kana kuti kamwe chete pagore kutozovaona handiti zvimwe zvinhu zvinobvawo kuvaroora vanhu vanenge varoorwa mumisha waino mweya yavo yakashata mwoyo yavo yakashata yekubva vada kudzura mwana wemunhu zvese nepfuma yake kuti hachatombocheuki kwaakaberekwa handiti kwozoti point number 2
ndeyekuti imwe yandakaosanganawo nayo yeumwe mhuri yekuChinoi handiti mai avo vanonzi vana avo vari kuti isu takatongokura mai vedu vachingorwa nesu yainge ingori noise zvezvekuti munhu yanoita kunge anomboita kunge dzisina kunyatsokwana vanoita kunge vane shavi rimwe riri pavari so richiroi handiti saka zvinhu zvokuti imi munenge maberekwa namai watori neshavi ravo rechiroi saka mweya uya unogona kuzosvika pakuti wapfeka kuti vanenge vakutongokuonai kunge musori vana vavo zvokuti chese chamunenge maakuita vanenge vakutokuitirai godo hanzi vanotogona kutotaura mai ivavo kuti kana kuti ukatenga chinhu utotiwo mama ndatenga chakati hanzi unotozotonzwa zvakunzi hanzi vaitotaura kuti handidadirwi naningini ndidadira kuti hanzi akatenga chakati saka unenge waberekwa namai vane shavi rechiroi handiti vatori neshavi saka vanenge vautokuonesa kunge mustori vana handiti shavi riya rakagara vanenge vasiri ivo panyama asi mweya uya wakagara pavari ndounoita kuti ukushungurudzei usade kukuonai muchibudirira unenge wakagadzwa pavari inoita sehuku iri kuzvidyira mazai ayo handiti muri kuzoona manje saka ndo zvacho zvokuti munhu anenge akazviita akaisa mweya iwoyo pavari anenge atoseka takamupedzera iwona hapana kana mwana anounza kana muzukuru kwaari hapana kana mwana anouya uzomushanyira hakuna kana mwana anomuchengeta ari kutambura nokuti ndo zvavanenge vakatogadzira saka chinhu chinenge chichidikwa ndechekutoti mubereki iyeye kana achikwanisa kuti muite kuti atobatsirwe ari iye mubereki iyeye obatsirwa osunungurwa mhepo iyoyo inenge yakaiswa paari handiti kuti achitange kuona kuti vana vangu ndinosanwa kuti ndinge ndichivakumbirira zvakanaka vana vangu vanosanwa kuroorwa zviri kufamba sei hausati waroorwa hausati waroora chii chiri kuitika mai vakutotanga kutofamba nemi kugadzirisa zvinhu kuti musunungurwe munge muchiroorwa munge muchikwanisa kunge muchiroorawo muchiita mhuri dzenyu handiti right rega tisire maviewers achidhibheta nyaya iyoyo tinodzokera panyaya yedu yezora nhasi panoenda vanhu kunoromba ndozati makambosangana nevamwe zvichida asi vakuda kusarenda unonoudzwa here kuti hongu uri kuromba hako asi zvinhu izvi pamberi zvichakunetsa kana kuti kungopiwa kana kuti unongosoudzwa kunzi ano ukatora kaizvi unobva waita mari unobva waita so pane here paunoudzwa kunzi nyangwe mukurarama kwako zvichasvika pakukunetsa kana kuti zvichanetsa vedzinzere kwako inini ndinongoona kuti mukoma Robert paunopinda pacontract yese zvayo be it business be it iyoyo yekuromba handiti unoudzwa unototaurirwa kuti type yeurombwa unofamba so type yeu iwewo chuza kuti ndafunga hangu kutora urombwa handiti muri kuzoona saka iwe kana wachuza saka unenge watotaurirwa saka unoita zvinhu zvavo zvekuda kuzonyeba vanhu vakaromba kuti inini ndakangoti ndiri kuda mushonga welaki ndokubva anotomboziva vaanonyeba unenge watotaurirwa zvese iwe nokuti vanhu ava vari kuvamwe wacho vanozokonfesa wakutaura chokwadi kuti unototaurirwa handiti kuti urombwa hwangu ndine 3 types kana ndine 4 types dzeurombwa wo 5 types saka iwe chuza handiti urombwa uri kuda iye munhu wotochuza kuti ndoda handiti saka ndo zvamunozoona vamwe vaya kuti anogona kunge ane mari stereki but no mwana handiti haroorwi haarori handiti inyaya yekuti anenge akatoudzwa kunzi urombwa hausanirwi kuzoita mwana handiti hausanirwizve kuzoroora kana kuroorwa unosanirwa kuzongoitawo shamwari younopota uchitora ungoitawo hukwapu then time yake time period anenge ainayo handiti zvongopera akutsvaga zvemumwe
saka chinondinetsa ndechekuti kuti zuva nezuva ndinofonerwa nevanhu vaitondibvunza kuti ngatiti ndaita interview nemunhu ataura kuti inini ndakaromba zvakakanganisa mhuri yangu, ndakaita mari yakadai ndakajoina satanism ndakaita mari. Munhu anondifonera achinditi ndipewo nhamba dzemunhu wamanga muchiita interview nekuti ndoda kuenda kwaakaendawo kunoromba. Saka munhu anenge achitoda munhu anenge achitoda kutoromba. Ndakambotaura ngati vanotofona even kwandiri apostol munorombesa here kana munhu achida mari ndaneta nenhamo vakadzi nevarume handiti. Saka ndototaura kuti aiwa ina handirombesi madirei kudaro handiti madii kuti tokwanisa kungokubatsirai kuti mhepo dziri kunyanya kutambudza kuti pfuma isabudi isadii tokubatsirai zvinhu zvifambe. Unoona munhu achikutaura kuti kweta apostle ini izvo zvestraight ndaneta nazvo ndakuda kungoromba handiti muri kuzona. Saka ndo zvacho munhu anotonyatsonoromba achiziva kuti akuenda kunodi kunoromba. Saka munhu anoenda achiziva. Todzokera panyaya yekubuda mumba. Kazhinji vakadzi kana kuti varume anogona kuenda kwaanenge aenda ofamba osvika onzi ini ndoda kuti murume wangu asabude kana kuti nzimai yangu asabude musunge ngatiti kana kuti sikarudzi kwaanenge aenda asanoita sababa kana kuti akabuda mudzimai wangu munhu waanenge asangana nayo obva ashaya kuti pane panopindwa napo. Ipapa kunopiwa mishonga iyi munotsanangurwa nekuti vamwe varume vatinosangana navo vanogona hongu vachihasila anditi achimhanya achiita zvaari kuita izvi wozogona upenyu hwake hwasungwa yangombombombombo. Pakusunga murume apo unenge wangosunga nhengo chete here kana kuti wobva wasunga neupenyu hwake hwese wobva wasunga nepfuma yake yese unodifferentiata here kuti uri kusunga munhu kusvika papi nepapi. Right. Nyaya yekusunga munhu kuti asafunction inyaya isiri kubudirwa pachena. Ivo vacho vari kuenda kunozvitsvaga nen'anga dzavo kuti zvinhu zvavakuita izvi zvinozokonzeresa madambudziko akasiyana siyana handiti matambudziko akasiyana siyana ekuti unenge wakutosunga raramo yake. Saka zvine zvauda kuti uchitokunyaka kuzoita murume mukadzi pabasa rese rinenge raakuzodikwa kuitwa repfuma handiti nokuti unenge wasunga chiraramo chemunhu. Hazvingopereri pakusunga sikarudzi yemunhu chete. Ndo saka muchiona kuti kune vamwe vanhu vokuti anenge achiita zvinhu zvakanaka muupenyu achibudirira handiti vamwe vanenge vane mabhazi mateksi hobho but munhu wozongoona kutotanga kutodonha zvisina kuti akaromba zvinhu zvake zvakachena ozongoona akudonha kochi zvakanoitwa nepatina yake handiti ichitiyo ndoda kumusunga kuti asazosangane kana nevamwe vakadzi kunzo uko handiti anenge asungirwa nechiraramo chake zvakare nekuti mushonga iwoyo mushonga une ushereketwa hwakati kurei hwekudonhedza upenyu hwemunhu nokuti mukada kutarisa pasikarudzi yemunhu ndo pane upenyu hwemunhu handitika zvichienda zvichikwira kumoyo handiti saka kusunga upenyu hwemunhu zvakare zvinopa jambwa munyama mukati mekurarama kwemunhu zvokuti munhu anenge auzongona zvinhu zvake hazvichafambi aende pavanhu anongoonekwa saasiri munhu aende ade kuzama madrills api zvaanga akajaira anongoona zvinhu zviti zvaakuflopa zvaakugumira munzira zvisingachafambi zvakanaka saka nyaya dzekusungana idzi dai dzamira nekuti uroyi hukuru handiti uyezve n'anga dziri kusunga vanhu tiri kuti ingadai zvinhu izvi zvamiswa handiti kana kutomiswa chaiko pamutemo ngonze munhu ari kuita matara akadaro iwayo handiti
ari kuzosungwa, nekuti hachisi chinhu chakanaka chekusunga munhu handiti upenyu hwake kana kuda kuisa runyoka kumunhukadzi, nekuti chinhu ichocho hachigumi panyaya dzebonde chete, chinopa munyama, chinopa zvekuti mukadzi uya anogona kutozopara ngozi, anosangana nemumwe munhu obva afa saizvozvo wamweya wengozi wakutotenderera. Saka hachisi chinhu chakanaka ichocho, uyezve zvine matambudziko mamwe ehurwere azvinozopa handiti mukati memiri wemunhu. Iwo makensa amuri kuona iwaya azara handiti maprostate cancer kuvarume, makensa echibereko kuvakadzi, mableeding mamwe asinganzwisisiki handiti inyaya idzodzo dzekuda kusunga mwana wevanhu handiti. Yeti kuine dzimwe nzira dzakanaka dzakachena dzekungoti munhu agutsikane nepatina yake asingabudi kunze handiti. Yes. Ngatidzokerei kupfuma isina kuchena apostle. Vemhuri vanogona kufamba vonzwa kuti Robert ndiye akaromba, kufamba uko Robert ndiye akaromba, asi kuenda kunoa Robert uya kunomuti ngatifambe ambati ina handite izvozvo, ini ndonamata ende zvechokwadi kuchechi anogona ngaitonimbirika nekuti pfuma yake inenge ichinzi haudye nehama, asi kuchechi ndo vari pamberi pakubvisa pakangonzi muchechi muda kusimendi parura masaka mangani ubhadhara saka ende zvechokwadi anenge aitozokana kunzi kana mukada kuita kana apiwa kuna pastor wake kuti tiri kukumbirawo munhu ikoyo kudzinza rekwedu kwakati uyu munhu ari clean, munhu anozvishandira. Hama iyo yakaromba isingadi kufamba nemi, mungaite sei kuti musunungurwe muutapwa hweurombe hwaakakuisai kuti akushandisei? Aiwa izvo senge ini nangu ndirini kumatara angu tasunungura mhuri dzakawanda handiti pavanhu vanenge vakadaro, nekuti haungade kubudirira wega handiti ende uchinyeba uchiwanda nechechi. Ndo vanhu vacho wawanda iwawo anenge achiwanda nechechi handiti. Nyaya iripo ndeyekuti imimi semhuri maona kuti ndo zviri kuita umwe wedu handiti. Isusu akatotitsika tese ari kushandisa isusu handiti. Munongouya kumatare tinozvigadzirisa zvichipera handiti, zvinonosunungurwa, munosunungurwa mese, ende iye kana akuzoona zvinhu zvake zvisingachafambi achatanga kuda kubatana nemi handiti, kuti nyaya dziya dzamaimbotaura dziya chini ngatidini, ngatifambei, ngatidini, toda kugadzirisa zvinhu handiti. Asi imimi mune matosunungurwa zvinhu zvenyu zvaakutofamba nenzira yakanaka. Yes. Ko tete vanoroya, amai vanoroya, sevana, sevazukuru, mungava approach sei musingapare ngozi kuti munobatsirwa zviri pavari zvibviswe musunungurwe miti upenyu hwakanaka? Right. Havadi kutanga matotaura nawo nekuti vanenge vakatogarwa nemaspirits aya, saka munotongoburana chete. Saka nyaya inodikwa ndeyekuti tangai mabata matare nevanhu vanogona handitika matanga mabata matare enyu nevanhu vanogona kuti mhepo iyaya itaramuke handiti pavari, mochienda makunotaura nawo tatafunga kuti tifambe handiti tingogadzirise zvinhu mukati memhuri, munotona makutosimuka mese muchifamba zvakanaka. Imi munhu uya ari kukubatsirai munenge muchitongozwa kuti wachisvika suda kuti chimweya chiya chehuroyi nechii chiri pavari chibve. Saka uya anenge akutongosvika matara akutobatwa handiti, mhepo dziya dzakutodii, dzakutopumwa, dzakutodzingwa, zvakutongogadzirwa nenzira yazvo zvinoda kugadzirwa nazvo zvinhu zvatonaka. Ukaaprocha munhu ari possessed nemweya iyaya, munongorwa, munoburana pakuzonzi akandipumha uroyi, saka ngaatondiripa, ngavandiripewa nawo, mhosva yacho yakutokura futi. Yes. Ngatiti mudzimai muchidimbu ndione murume ari kubuda and wabva waenda kwauda kuenda wafunga zvakuti uda kumusunga, asi wazonzwa apostle munhu atachidzwa kuti hongu unogona kusunga murume uchiti ndiri kusunga sikarudzi chete kuti asabude, asi unenge watosunga neupenyu hwenyu mumhuri imomo nehwevana vako vamutasi vamuri kubereka. Angabatsirike sei mudzimai ari kuona program pazuva ranhasi ane murume ari kuita zvecho? Right. Ndiri kuda kutaurira vakadzi vese vane varume vari kubuda vasiri kugutsikana nawo. Chinhu chekutanga ndiri kuti ngavasiyane nekusunga
handiti vana vevanhu imhosva huru yekutoti iyoyo kana zvikabatwa ende zvikapuruvha even kwamambo chaiko handiti even makotsi edu ari kwai zvikatobatwa chezvezvo kunzi zvechokwadi ndo zvavakaita ijeri handiti zvikabatwa kwamambo kuripiswa kukuru nekuti vanotorera kuti kuparadza upenyu hwemunhu handiti inini zvandiri panapa ndina gogo wangu vaisunga varume vanga wane chipo chacho ndinotoziva handiti kuti murume anosungwa sei but handina kumbobvira ndakazviita ende uyezve handina kumboudza vakadzi vanouya vachiti aposto murume wangu andai ndine nzira dzakanaka handiti dzandinoita kuti iwewe chinhu chekutanga check yourself semukadzi handiti kuti chinhu chiri kukonzeresa kuti murume wangu abute handikuti here chimburi chi handikuti here inini wacho ndini ndakatoiswa mweya handiti iri kudzinga murume uyu kudzingira murume uyu kunzi handiti tanga wazvigadzirisa iwewe handiti ona kuti right inini ndazvigadzirisa even mumba ndinobikirawo murume wangu zvakanaka ndinoitirawo murume wangu zvakanaka mumba handiti ka zvese hapana pandiri kuti apa handiti ndiri kukanganisa saka wai murume wangu asiri kugutsikana neni achida kuramba achibuda handiti ka ndo paya patinozoti aiwa tinozokubatsira handiti ka kuti aiwa iwewe apa itaso iwo apa itaso zvisinei nekusunga handitika ariko matara anotongoitwa ekuti murume aziva kuti mukadzi wangu mumwe chete zvese zvangu mumwe chete handiti awo abudi kunze handiti kana ari ye murume wako weupenyu because zvimwe zvinhu zviri kukonzereswa nekupinda mumawrong marriage wapinda mumarriage uchishandisira mwana wevanhu mushonga iwewe handiti mishonga yapo inone expire murume anotanga kuona kuti but mukadzi ndakambomuda sei aziriya munhu wangu handiti muruzona ndakamuda sei munhu saka ipapo anotanga kusvinuka paya mishonga yaexpire handiti ndo paanotanga manje kuchida kutsvaga munhu weklasi yake munhu waainatsoda waaiwisha muupenyu hwake ndiye munhu waanoda saka tiri kuti kune vakadzi regerai kushandisa mishonga pakudikwa kutsvaga varume kunze ngazvive natural kuti munhu akuaprocha zviri natural handitika zvisinei nokuti iwe une zvouri kufamba wakatakurana nazvo handiti zvouri kushandisa kana kuti waona murume kuti muri kusangana pamabhizinesi programs kuna vakadzi vari kudaro vanotogona kuuya kuti aposto pane varume tiri kusangana navo mazuva ano kumabhizinesi ningirikini tiri kuita semina saka pane murume wandiri kuda handiti saka inini ndikakupa ndikasakutaurira chokwadi kuti hazvinzwaro handiti akambokuaprocha haana but hazviiti here kuti mundigadzire kuti angondida ndongoita sendinotaura naye chingoita setikutaura naye zvebusiness once waita izvozvo chete ibvauza kuti imba yaina kweinosvika inoparara ndakusiya handinoza zvinoita kana zvakasvika paclimax ka vemafilimi ndopavanobva vavhara kuti uzoona kana kuti part 2 ava aposto zvandausiya zvekuti vane mibvunzo vane dzidziso yavanzwa pazuva ranhasi vasina kuzonyatsonzwa kana kuti kaconclusion keke vakutsvagei muri mega inini ndisipo mukana uripo nhamba dzekubata aposto ndo dziripo dzatiri kuisa pascreen pavapo kana uine nyaya yezvawanzwa panapo uzoti apostoka pane kamwe kanhu kasairira kana kuti aposto ndingabatsirike sei panyaya dzamataura dzinosanganisira pfuma isina kuchena vabereki vasikuwirirana nevana varume nevakadzi vari kubuda mudzimba aposto Monalita varipo nhamba dzavo dziripo pascreen apa 24 hours vakati handina nguva yekuzorora nekuti basa iri harisi ravo asi kuti vakaritumwa naMwari ndo vakasarudzwa vakanzi enda unosunungura mhuri yeZimbabwe iri kusangana nematambudziko akasiyana siyana. Zita ndinonzi Robert Tafumani. Let's meet in another informative and exciting program. For now, bye bye. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.